Yo, what's up guys? My name is Knowledge Mukoma. Welcome to my channel, Nose Media TV. Guys, patinge chupai na uzipiti kama Zimbabwe wanda guys. Kana hii first time yako kuya pa channel, please subscribe, share, like, comment. Kurarama. Ngurarama hapana chikubatiko sesi neto vanhu vangu. Sinzvangoma kwese. Ndinotomboshingo kwenda hangu musika ndino bata. Family medu hapana kana rubato chinooneka. Baba venyu vari kupi? Baba vari kumusha kwa Murewa. Vari kwa Murewa. Kutambudzika kwese pane chidzimu cha mbuya amai vanobereka baba venyu. Wapanzwisisa? Demoni iri ndo riri kukubatai kuti mukabuda muchida kunotengesa azvitengwe. Dzese hanzvadzi dzako dzese idzi kutambudzika kwacho kwakanyanyisa nenyaya yedhimoni iri. Pane mweya wemunhu akafa, vari ambuya vanobereka baba. Chii chamakanzwa chakaitika pakati pababa venyu na amai vavo? Nafunga ndichiri form 2 topana ambonzo zangu tete ndoita vachiti baba wangu ine wakarowa amai vavo. Good. Baba wenyu mimi wakarowa ani? Amai vavo. Amai va baba vako ndo ambuya vako kava? Amen. Good. Wakazofa ka ambuya avo? Ambuya wakafa. Good. Ndo pane nyaya papi? Papa. Baba venyu vane gumbo rinovarwadza, so handiti? Amen. Yeah. Iri futi part of that thing. Saka zvese izvi ayo zviri kuitwa nababa izvi zveng'anga dzichiuya pamba izvi, baba venyu imimi ngavasimuke vaende kunana sekuru kunoberekwa amai vane vavo. Vaende vanoti inini ndakarowa amai. Inofunga nyaya inozikanwa handitika? Vaende vanoti ndakarowa chi? Amai. Sorry. Iwo womira. Vanana sekuru vae nana amai vavo kana vanomirira amai vavo variko pari zvino vachataurawo matauriro avanodini? Ndokuti tigadzirise nyaya ipi? Nyaya iyi. Otherwise mune muchingoenda henyu muchiita zvinhu zvichioma zvichidaro, asi nyaya iri pane chidzimu chiripo cha mbuya, saka chiri kufix